We are taking over. Platinum Vibes. I am your host Chinhoyi Gadzema. I came from West. I am the best above the rest. Ride on the beat. And nasi chakakala chakajanya. You know, I'm so excited. As you all know, kuti kana uchinge wanakirwa na artist wako and you know sponsor. Unogoti batapa Platinum FM and follow us on our YouTube Platinum FM Digital, Facebook Platinum FM ZW, X and Instagram Platinum FM ZW, and also right here on TikTok Platinum FM. Please, isa comment, like this video, fire emojis. You know what to do. My guys, and pana pavano pisa representing Chinhoyi and Suzoti location ripi. Wadi. Muraziku nice stream. Ziri say. Ando fara. Zita unonza. Zita ndonzi danso chief AK expando ma pattern. Expandable ma pattern. Expandable ma pattern. Yes. Who represent geto ripi muno Chinhoyi? Ndogara kumpata section ku area 91. Unyani. Kumpata still. Unyani nempata zokana. Zakabatana but zakasiyana. All right. You're pampata. Ndiri pampata. Chopi size. Mawambi. And is ma veggie mjimbi. My edge veggie. Yeah man. Snake under grass urumwa. They even Yo, how are you? Bana bomuze. Zita ndiani. Uyu anunzi sinanana hey Chief Doctor New Generation. Uyu anunzi Chief Doctor. Chief Doctor. Who represent geto ripi? Represent Gadzema. Gadzema. Atiri muno Chinhoyi, you know what to do. So ndine ridimra ndinaro panapa. Ndinenge ndakakupa urova dzako 40 seconds. Ndozopewa urova dzako 40 seconds. Ndechozotanga kugamana. Saka ndikutanga nayo expandables. Because ndiwe wandangotanga unaye pachinhu ichi. We are taking over. Expandable my pattern. Alright then. So niko so dem atichaziva tunhu chinozishokora Mwari vari kutungamidza mari kudarika Mwari kupfura Bible muchechi vari kuda mari muri kutishoresa pamberi paMwari mafundisi mazonyanya chimbavha muchechi murume nemurume vari kuchacha muchechi angofunga kuita mari akuvhura chechi kudai zvaibvira tangovhara machechi chimbavha nechihure chiri kubva nemuchechi vafundisi vakurepa vana vemuchechi vari kupinda vakadhakwa nembaje muchechi vari kutengesa mafuta nemvura muchechi vanhukadzi vakuhasela mari muchechi vari kunamata vasina kupfeka muchechi ndazoseka imwe ninana ndiri muchechi vari kutengesa mushonga weedzi muchechi expandables. It's happening live and directed that in 40 seconds uneasha dati neasha aurutoda mandi wati maheji maveji muchemba Chief Doctor fila unza chungoma ichi. We are taking over. Hello. Sinanana hey Chief Doctor New Generation. Alright then. Dzadiwa muma sweets, njandidza kudzidzenga sema sweets. Mabvunza chifutogota pabeat, dzisei parepeat, modzifila modzipula ka6. Idzi dzavanda ndikwete jit, vagara mumhepo, tabvisa pakajekera vasafunge vavhika vatizira kune chibhakera ndinenge chela. Undo tinodzorera tirobatanidza basa zvimbanda nditi chipo. Shingungu ndengutsando zvinorovera patiri, ukazviona zvapotsa zvatoenda kusiri. Rinonga zvatarasa vari kutiedza mavhiri, vari kuti Chief Chiremba kana kuti apiri. Kodzisu tine energy chaisa, jeuke muritso pavanotidaitsa chingodzwa kachangara pavanoparidza muchindida panzvimbo tanga masantaisa mutopas petsoka tiri kuenda mabhonzo enzwa pandinotyoka ivhiti chachifura ndamanhango ndayavhoka ndavabata paurongoma dzangu dzavachoka shi you know what to do. Isa comment mu comment section munenge mchingopisa kana uchiti expandables, you know what to do. Kana uchiti Chief Doctor amese ndiri kuona mastenyana chief Hey, Madzimambo, Platinum Vibes. Follow us on our Facebook page, your Platinum FM, and subscribe to our YouTube channel, Platinum FM Digital. A Chief Doctor, a Truku Pama, a Chief Vane Ukuna Expendables. Apo wakufana kuraya chesh. Kushika redeem rapia. The introvert so indakuna Chief. We are taking over. Expandable my pattern. Alright then, so because of them akatanga nenyaya ndiye anenyaya takati sipo pakabvunzwa vanhu nyaya mungagorova seko munhu asina nyaya kuti pano pasina nyaya moda kutsvaga nyaya ndiani munhu anoti handidi nyaya tingagoseka seko pano pasina nyaya
inga munhu akafa parufu pake tochema chiti yuwi tosara inyaya njoti vadukadzi munonyanya kuda nyaya vanhu pasina nyaya munotsvaga nyaya akumba mubike nekukara nyaya mucharambwa nevarume nekuda kwenyaya hanzi vadukadzi munonyanya kuda nyaya vanhu pasina nyaya munotsvaga nyaya akumba mubike nekukara nyaya mucharambwa nevarume nekuda kwenyaya ndoti ndagara pasi ndanyora songo yenyaya uchanzwa vamwe vakuti ndokara nyaya ndiri kutsvaga munhu akatanga nenyaya kuti sei pakupimba bhebhi chitanga nenyaya ndoti uya kunosha umbotutsa nyaya ko kungoti si asauna nyaya izvezvi songu yandaimba chata nyaya vari kuda kundisungisa bhati handina nyaya vanhukadzi munonyanya kuda nyaya vanhu pasina nyaya munotsvaga nyaya akumba hamubike nekukara nyaya mucharambwa nevarume nekuda kwenyaya imi vanhukadzi munonyanya kuda nyaya vanhu pasina nyaya munotsvaga nyaya akumba hamubike nekukara nyaya mucharambwa nevarume nekuda kwenyaya imi ndagara pasi ndanyora songu yenyaya uchanzwa vamwe vakuti ndokara nyaya ndiri kutsvaga munhu akatanga nenyaya kuti sei pakupimba bhebhi chitanga nenyaya ndoti uya kunosha umbotutsa nyaya ko kungoti si asauna nyaya izvezvi songu yandaimba chata nyaya vari kuda kundisungisa bhati handina nyaya ndoti mazuva ndiri kutsemura huni dzakaoma kana nyoro ndiri kutsemura ibasa rangu rekutsemura vamwe vari kunditi ndichafa nekutsemura mazuva ndiri kutsemura huni dzakaoma kana nyoro ndiri kutsemura ibasa rangu rekutsemura vamwe vari kunditi ndichafa nekutsemura imi pakutsemura handina tsitsi handina basa huni ihombe kana idiki totsemura abvunza kana maititi vanoziva pakutsemura ndine ushingi kutsemura ibasa rangu rekutsemura vekunama vandipa awadi rekutsemura handimbo mire kutsemura bhebhi rikanditumanisa mbama ndinotsemura mazuva ndiri kutsemura huni dzakaoma kana nyoro ndiri kutsemura huni Yeah, man. You know we do for this generation as the next generation, and the next generation entertaining it is our only medication. Kana win a solution, you know what to do. Comment section. Tibatire uri momo chief doctor. This one is for you. We are taking over. Sinana, hey, chief doctor, new generation. Hatipotsire pabasa tiri 24/7 ziso rine chandosera pakirwa frozen arikare pasinal chamakwagota pen mobva maziva pashatacha nechekwareten saka arishande nezvitanda unge pu kuno kune simbi machangara sesu kumbarendo chigwina bvunza broda murefu kubata fiyo kungoviga zvidobi muvhu kuita vigoroni kufinya mavationa sevadya lemoni vari moyo yafaro tofamba naaroni mozisi ndiye ozerire nzira kusvika kukenani nyangwe vakati vada kundirikatadza chavanongorika musuva wesadza ndine simba mubvudzi musazokereva bhabha ndiri kupaza muturi ndichivapaza right ndeti vakabva kubasa vakadhagwano ndokusvika ndokurova mama ndokukumbuka ndokurova mwana ndokukumbuka ndokurova imbwa ndokukumbuka ndokurova kiti ndokukumbuka ndokurova gonzo ndokukumbuka ndokurova bete ndokuchema hanzi mumba musina jesu hamuna rugare wati chiso hamuna rugare cho mungori nepopoto gaya mumba imomo mune popoto hamudyiwe nyama munodyiwa zvimachanisa sinoona baba vachingorova zvimastanzi kurova kuka vachingobva kakudhansi baba ivava shuwa ivava vaonei vanosvika nekubvutsura boki wazondibira masiti yaroki hanzi nabete handingazvikoni vanoona mukadzi wavo kunge alrighten saka ndini ndachibata chinjanjichi vari kubvunzana nechinjanjichi sinanana he vagarira njandiri alrighten kuno kwaita makupa nepale aiwa kunonga embare sama asamale kuno kwaita makupa nepale Follow us on our Facebook page. Unongwa Platinum FM. Subscribe to our YouTube channel Platinum FM Digital. Isi tunanzi Platinum FM tunowanika mchinhoyi hapa 145 Commercial Street Huruda Building. Kana kungotibata hapa www.platinumfm.co.zw. Ipapo you can stream live wherever you are. Uchimboona usangu langu watinenge tichikugadzirei weshipo zvamangoma. Chopisa ichi. Njonda Kadza, I am your host. I came from West. I am the best above the rest. Peace. It's 1:15 in Chinhoyi Gadzema on Platinum FM.